Kusangana zvekare kwataita panyaya yaVision Channel yenyu yatinokupakurirai nhau. Mhuri yeZimbabwe vanhu vaya vari kungoramba vachitadzirana misi nenguva zvavanenge vachingoitana. Iko zvinezvi paita nyaya hombe zvekare pari kunzi President wekuZambia vaHakainde Hichilema chimwe chikonzero zvekare havana kuzinge vazivisa kuti sei vasina kuda kuatenda musangano weSADC wakanga uri kuitwa uyo SADC Summit yakanga iri kuitwa muZimbabwe. Asi nyaya imwe iri kuitika ndeyekuti paimboitwawo misangano iyi ichiitirwa kunyika kwavo, mapresident ekuZimbabwe vaimboatendawo misangano iyo zvakanyanya. Asi apa vanhu vave kuratidza kuda kunyanyisa kuziva kuti chingava chii chaizvo chaizvo chiri kunyatsotora nzvimbo, chingava chii chiri kumboitika. Nekuti tikada kutarisa nyaya iya pakaitika kumashure pane vanhu vaingotaura zvakasiyana siyana pamasocial media, magovernment officials vanoshanda vachitsigira vaMunangagwa pamasaisai paX apo vaitaura zvakasiyana siyana mushure mekunge vanga vafungidzira kuti pamwe zvichida vaHakainde Hichilema ndo vakanga vatumidzira vaNevers Mumba kuti vasvike vachioma musoro vachizopa ripoti yakapiwa pane maelection ekuZimbabwe, kana kuti vange vachitaura zvinhu vasina kutya mavari. Saka ipapo ndo paita dambudziko hombe iko zvinezvi. Nyaya iyoyi iri kupisa zvisingaite nekuti pari kunzi Zambian President Hakainde Hichilema has once again snubbed the SADC Extraordinary Summit in Harare, and he is expected to travel to Japan for an official working visit from February 3 to 7. Saka panje pari kuzonzi vari kutoita zvinhu zvinoita kuti nyika yavo iende kumberi, asi zvekuti vange vachigara pasi vachiita misangano yeSADC ndo zviri kunetsa chete. Saka ipapa ndo pari kutadza kunzwisiswa nekuti pari kuvhingidza kuti Hichilema wapindwa nei ingawani musangano uyu musangano wakanga ungoitwa tumahours tumashoma wotongomhanya wodzokera nendege. Asiwo vanenge vachitaurawo vamwe vanoti mapresident mazhinji aya ukada kumatarisa vane zvakawanda zvekutoita kunyika dzavo, saka havakwanise kunge vachingoatenda kana kuti vachingonakidzwa nekumhanya nendege. Zvinotaurwa nevanhu hazvipere, zvinenge zvakasiyana siyana. Asi panapa tiri kuona kuti vanhu kunyanyanyanya veZANU-PF vari kuita kakubatikana zvakanyanya nenyaya iyoyi, kuti sei Hichilema asina kumbobvira akambotsikawo kuti auye achiona nezveSADC Summit iyoyi, kuti ambonzwawo, nekuti vanzi matambudziko ari kusangana nevanhu matambudziko anorwadza chaizvo. Kunyanyanyanya tikada kutarisa zvekuitika kwacho, nyaya dziri kuda kugadziriswa dzekuDRC dzacho, kuurayiwa kwemasoja enyika yeSouth Africa, ende zvinhu zvinorwadza kwazvo. Ende vari kuzobatanidza nyaya votarisa kuti zvoni president mutsva wekuBotswana ari kuatenda every SADC Summit, ende zvinhu zvichitofamba zvakanaka. Misangano yese chese chinongoita kuti nyika dzinge dzichidyidzana kana kuti nyika dzichiratidza kuti dzine ukama kana kuti ushamwari, haasi kurovha, ari kubva angouya panguva chaiyo yaanenge akatarisirwa. Ndo nyaya hombe iri kunetsa panapa. Handiziviwo kuti hama dzadiwa, imimiwo makatarisawo nyaya iyi munoitorawo sei, nekuti yashungurudza veruzhinji kuda kutozivawo kuti chingava chii chaizvo chaizvo chiri kuitika, kana kuti achiri nyaya yekuti achiri kutya here zvinhu zvaimbotaurwa nevanhu vaya. Asi ivo pane imwe musangano vanotombosangana zvakanaka napresident wekuZimbabwe, vanotombosangana pavanotoita imwe musangano inoitwa outside kunze kweZimbabwe, angava mainauguration, zvese zvinenge zvichiitwa iye akatonoatenda ikoko, vanotosvika ikoko votoenda kunosangana. Saka ndo nyaya iri kuitika, ndo nyaya iri kupisa irimo mudariro iko zvinezvi hama dzadiwa. Nangoti ndingodarika nayo nepano ndichikuzivisai kuitira kuti kana muchinge mazoona vanhu vave kungoignowana pane mamwe mafunction achange achizoitika, munge muchiziva kwazvinenge zvakatangira kuti chingava chii chinenge chichizonyatsotora nzvimbo ipapa.